Davita wakatambao kusvika maila popota Miriam ndokuimbao It's a social media mandinoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Takazosangana nemashoko ekuti Daf naNiza Boom director anditi director wachona ndiandonzi Niza Boom. Takazonzwa kuti havasi kunzwa zvakanaka vazukuru. Chinova chinhu chisingafadze kana hama dzedu dzisiri kunzwa zvakanaka anditi so chiteerera usati wasubscribe paSaint TV ndinokurudzira kuti chidi chisubscribe, turn on your notification bell so that whenever we upload a video you will be notified. Also tichikumbira kuti hande tinolike our Facebook page rakanzi Saint TV anditi so vazukuru mumastreets moma ndinoswera takazombopfuurawo nekuNiza Boom aiwa tichitiwo rega timboonawo kuti makomedi akamira sei ndo vanoti entertaina vazukuru especially munguva dzakadai. Takazosvika tichida kuti tione engagement ring episode 11 tikabva tasanganawo nepost iri panapa. Right, post iri panapa vazukuru iri ngotaura chete kuti vakakundikana kutoita episode 11 nezuro nemhaka yekuti Daf nadirector anonzi Niza Boom vakanga vasinganzwe zvakanaka nditi tichingoashuvira kuti vapore nekukasika fast recovery nekuti aiwa team iri rinogona basa and also they are good at delivering basa ravo zvakanaka nditi so ngatingovanamatirei vazukuru kuti vapore vanyatsosimba kuitira kuti kunyange patiri kuvaona vachiita basa ravo variite nemazvo miviri ichinzwa zvakanaka. Ndochandango ndingoyozokuzivisa vazukuru ngataura nemumacomments tingoashuvirawo zvakanaka, tingoashuvirawo kuti vange vari vanosimba zvakanyanyisa nditi especially munguva dzakadai, nguva dzisina kumira zvakanaka. From Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle, don't forget to share, like and comment. Tichibata tichi much love.